Papa Isabel ndedzipiko dziri kushoka ndedzipiko dziri kupisa muchirongwa chanhasi. Icho kwadi mukoma KB dzandakapakata kutaura kuno ndenge ndiri mumugwagwa kubva mukati menzvimbo inoshedzera kwa Chihota nzvimbo ihombe. Aiwa pane musha waita dambudziko vakasvika pakuti baba nevana vavo vashevedze mubatsiri kuti auye pamba apa. Mubatsiri achibva asvika ipapo angave profita angave ng'anga but ari mubatsiri wokuti abatsiri zviri kunetsa pamba apa. Okay. Namuna matambudziko hapana chinofamba, vana vanorwara, vanasikana vanodzoka kuvarume vachienda kunguva isingaperi, vachitora vakadzi vachienda, vachitora vakadzi vachienda, pasina chiri kuitika. Ipo pamba pana baba apa hapana kana chifuwo chikonzero, hapana chiri kubuda. Wani mukomana akabuda akazama kumanikidza asingagari pamba apa, ndiye azoti baba regai tigare pasi, chikonzero tiri kunze takagadzirwa kubva pakutaka kubva pamudzi kubva kwamuri kusvika kwateri. Svikanzi touyazve nemunhu tibatsirwe tiri pamwe chete sana baba. Mubatsiri asvika ipapo ndiye rikiti bvu ndiye zi kwakadonha nei adonha munhu ipapo. Ndakuchifonderwa mukoma KB kuma past 3 dzeusiku zvikanzi tibatsirewo shamwari, toda kuti tiite sei, tiwane munhu anotibatsira. Hatichazivi kuti munhu uyu tomutakura kuenda kuchipatara here, ko zvaanoshanda zvichiprofita kana zvechivanhu zvinoda here muchipatara hatichazivi. Zvazoitika zvacho rambai makabata, asi vana vashevedzera kuti zvarova auya kubatsira izvozvo ndo zviri kutishungurudza. Iwewe watiri kudana uya uenderere mberi hapo. Asi kwaendwa zvacho zvabuda musarudzo Zimbabwe ndakabata. Shila Mukopa pa Southly Park pariseko nhasi amake kana vete pa Newlands anachipata chimuti. Baba Isabel ndozoti makapakata kune avo vasati vasvitsa kanyaya pachimuti vari kudaka kubata bhozhongora kuti nyaya dzavo dzitsudzurwe. Munobatika sei? Mukoma KB ndisandataura iyoyo, tiri kukumbira kuti mapurisa vapinde patriloni. Zvakaitika kuguruve zvinogona kuitika kutriloni nemunhu akambenga akavharirwa, asiko zvino zvakabuda kubuda kwaita ikoko. Mukoma KB mawani ari kushungurudza. Mapurisa vaziviswa here kuti mapurisa vaziviswa kusvika ivo vatoitwawo wasaki, vamwe vacho vaende vasina zvakakwana. Mapurisa nemunhu wozvake. Baba Isabel ehezve ndio saka Baba Isabel aiwa uku kune mastages kakomana kako kuti ava vakapinda kunogona kuuya ava anamba yachiri kuna kusapera kushuya mabhandi akasiyana siyana. Ehezve aiwe wakambopinda sei mukati kuita sei kudherera nyika. Baba Isabel munobatika sei? Vanokudibata munobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Aiwa panhamba idzodzo mukandibata tinowirirana. Tinotenda vari kudzoka vachinyudza gejo Papa Isabel muchirongwa bhozhongora segment mambuyo makutetekera kamufeso muntundi wa Shangani pabodzi kana sutu nthawe go pana 29 minutes to 10 pa National FM. Agonatani ko bossi yes pa Jupes apo boss Black Semu ndio zauti munenge makachibata kachimuti variseko sekuru kerere pakadoma pangeza ari kubvatani ko thupiririta lekesane kandipase nkhonde kuna Baba Isabel kuitira kuti azitende mure mkati machirongwa bhozhongora segment part 1. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Hapana chidindo panoda chidindo, hapana chidindo Joshua. Po rikiti vo paka Muzarabani chako Muzarabani chiri kuti tani chifika sekete. Yes Sapu kumshwai. Zimbabwe kune nyaya yakaitika kazhinji tinogara chitikara Mukoma KB kuti vanhu pane zvinoitika kune department rimwe nerimwe unogona kunge uri mambo, unogona kunge uri sabhuku, uri mudzidzisi. Ikoko kwauri kune kokuti ukaparamura uri ikoko unonzi ende kwakati, ukaenda kugadziriswa zvakati unonzi ende kwakati, nokuti ndo vanoita izvozvo. Ndizvozvo chaizvo. Nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe iyi yakaitika mukati menzvimbo yekumuzarabani chifika sekete sabhuku mushwai ndeyekuti izvo kune murume akanetsana nemukadzi wake. Vanetsana nemukadzi wake, mukadzi akabva atizira kwa baba mukuru kana kuti kwa vatete. Vatete vandiri kutaura ava ndivatete hanzvadzi yababa vemukadzi wemurume uyu anganetsana nechi nemurume wake. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai mashoko akaitika. Murume uyu akabva atevera mukadzi wake ikoko
kuti vanonzwanana kuti nyaya yavo voifambisa sei maererano nokuti mukadzi atizira ikoko. Ende kana mukadzi atiza mhuri yeZimbabwe zvinoreva kupotera kuti nemurume handina kuwirirana. Zvandisina kuwirirana nemurume ndabva ndapotera kupi kune vamwe kuti vatibatsire panyaya dziri kuitika. Zvadaro mhuri yeZimbabwe murume akatevera ikoko achibva asvika vari mukati mekugadziriswa nyaya iyi. Murume ndobva apomoka achibva abva ipapo achibva adzokera pambapa ndobva apisa dzimba dzese. Imba mbiri dzanga dziripo dzabamukuru. Ndati mukadzi nemurume vakanetsana. Yes. Sabhuku Mushwai Chief Kasekete iri muZarabani vanetsana. Mukadzi achibva atizira kwavatete. Kana ndichiti vatete ndiri kureva kuti murume anenge achiti baba mukuru kumurume akaroora vatete vemukadzi wake. Vasvika ipapo akasvika murume akati ndanetsera nemudzimai wangu but atizira kuno kundime vatete. Saka vatete ndauya tigadzisana nemurume. Vari mukati mekugadzirisa ipapo vanofanira kuti ivo havana kuwirirana mukugadzirisana kwavakaita. Murume achibva tsamwa achibva muti asinga abuda murume ndobva pisa adzoka achibva pisa imba dzeraundi 2 dziripo ipapo ndobva adzipisa dzese. Apisa dzimba idzi achibva abva amwa mushonga atakurwa akuendeswa kuchipatara ku St Albans ari murodhi achibva shaika Sarai achibva afa. Izvi zvaitika kwa muZarabani Chief Kasekete Sabhuku Mushwai. Murume akanetsera nemukadzi, mukadzi akatizira kwavatete, murume atevera ikoko vachotedza kuwirana. Murume achibva pisa imba dzatete dziri mbiri apedza kudaro achibva amwa mushonga pakazoti chimhanyai nemunhu kuchipatara murodhi ndiye Sarai. Ish. Baba Isabel muri kuti ukama huripo tete kwakatiziraka uyu mudzimai pakanetsana nomurume wakamira sei? Ukama wakamira sokuti mukadzi uyu akatizira kumba kwa tete hanzvadzi yababa vake. Okay, hanzvadzi yababa kureva kuti ndiko baba mukuru ka. Ende murume mukadzi uyu achitoona uyu anototi baba mukuru because ndikwa tete ka. Tete ava vane murume titore murume wacho anga aripo na iwo tete wanga waripo. Vasama kugadzirisa nyaya. Pakauya murume uyu achitsvaga mudzimai wake anga aripo nemudzimai wake. Mudzimai anga aripo. Vakatogara pasi vakataurirana. Havana kuwirirana. Murume achibva mbopomoka akazodzoka kupisa dzimba. Akapisa dzimba kumanguvai. Akapisa dzimba zuva raunovira kumanheru. Dzese dzakatotsva. Mbiri dzese akadzipisa. Midziyo zvanga zvirimomo zvakatoparara. Yeah. So atizivi kuti aona kuti apisa imba ndobva mapoisa achibva akomenta suicide. Ichokwadi ari munjira kuenda kuchipatara ndobva afa. Yeah. Vanga ne mhuri yakura sei nemudzimai wake? Vanga ne mwana mumwe chete. Zimbabwe aunza nyaya ndiani? Veukama vacho kuti atizivi kuti ngozi yakafanana neiyi vauye kumukadzi kuti isusu kana tichinge tizira kwana tete ndazama kuti tizogadziriswa here tatagadzirana kudaro zvakare kune chinhu chisingaperi here kwokuzomwa mushonga kwokuzopisa dzimba. Zimbabwe vakabata chimuti vari kudaka kuti vakomente kutibatsira muchirongwa chino Bhoshongora segment kubudikidza kana kutumira kama WhatsApp message. Tumirai pa 0718 692 244 0718 692 244 0718 692 244. Mr. Intelligence Kelvin Zhuwaupa chingoma famu guruwe vari kukomenta hanzi Jose Mourinho anoisimudza uyo Real Madrid hanzi wakadzidza wese nakutextwa chirabwi wekepekepe. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Zhuwau pachingoma famu kuguruwe. Vati Jose Mourinho akadzidza nani? Jose Mourinho anoisimudza Real Madrid kunyangwe achizokasira kudzingwa zvake akuporonga. Ndinonzi Elder Farai Mukanda kure Green Valley pariseko nhasi tinotenda machinzwa kachekumuzarabani. Baba Isabel iyo nyaya yainetsana murume uyu nemudzimai wake mungaziva kuti yange iri nyaya yei? Apo ndio yasina kuzobudiswa mkoba kebu kuti vanhu vainetserana nyaya havana kuzobudiswa kuti yange iri nyaya yei but kunyaya dzekunetsana mudzimai kuti rasa kuti simbo vanhu vese mukati mekuroorana vanogara vachinetsana but nyaya dzinofanira sei kugadziriswa ende mukadzi ana kukanganisa akatotizira kuti kune ukama. Hasha ndidzo dzinotisvitsa panhau kusvika pakuita zvakaipa kudai. Dambudziko kuzvidzora vanhu havachakwanisi mazuvano. Ndinonzi Thomas Mateta Cape Town nematambudziko Bhozho na KB. Baba Isabel
hasha ndidzo dzinotisvitsa panhau kusvika pakuita zvakaipa kudai. Dambudziko kuzvidzora, vanhu havachakwanisika mazuva ano kuzvidzora. Ndinonzi Thomas Mateta kuCape Town. Ichokwadi icho chongo. Hana kukwanisa kuzvidzora. Hana kukwanisa kudzoka. Okay. Tinoti nematambudziko but munhu wese anofa nemabasa ake. Ndinonzi po paHeathcliff panduna itai pfotimu majecha rese rakachibata chimuti paHeathcliff panduna apo. Hey, akomane majecha. Akome majecha. Vani vachikosimudza mubhadha vari ipapo. Vatiri vanoitwa chimuti paHeathcliff. Murume wekumuzarabani aida counseling. Kufa haisi solution. Yes. Ndinonzi tawanda kangoma pashabalala kobulawayo. Ataura chokwadi. Ana kutora nguva yekuteerera zvakutaura nevamwe. Yes. Zvaratidza kuti apa akaenda kunopotera mukadzi but murume dai mukadzi asina kutotisa dzimwe dzenguva achiuraya mukadzi. Nyaya dzevaviri dzinonesa, asi pakuzozuraya apa akatadza. Ndinonzi tanaka mupambi ndiri kuchitungwiza. Hey, panyaya yekuzopedza dai matibatirawo veukama mabvunza kuti chakapa kuti vaviri vanetsane, mudzimai akatozotiza kunopotera kwatiya kwatete. Ndizambe kutaura nemukadzi mukomakebe ndianganguve nenyaya yese. Kuti kune dzimwe nyaya dzekuti kana ariye zvakare hakwanikana kuti ndiye akatadza anogona kusasvika zvakare nenyaya dzakakwana. Okay. Asi murume akazotevera. Murume akatevera. Anti murume akatevera. Akatevera saka vanatete vakasvika vachiudzwa kuti nyaya ndiye. Vanatete vari kuziva. KB mubayiro wezvirufu avo baba avo havana kushandisa pfungwa. Ndinonzi Dominic Mujuru ndiri panapa pachinoi pariseko pachinoi. Ichokwadi murume uyo anzi anonoka kufunga. Ichokwadi murume uyo anonoka kufunga. Ndinonzi Edmo Mazambara Debeni takachibata chimuti. South Africa hatina zera nemi. Vana veZimbabwe vari kuSouth Africa mabatiro avari kuita kachimutika. Tinotenda. Hatizivi kuti tinokutenda isei, asi ndokwanisa ngokupai dzode mutsode kisi. Murume wokumuzarabani uyo aida counseling chaiyo. Kufa haisi solution. Ndinonzi Chapo Lighton paziko. Aiwa tinotenda Zimbabwe nekutibatsira, tinotenda kana messages enyu amuri kutumira kakonoko. Regai baba Isabel vazotibatira veukama tenzwe kuti chi chakapaka kuti baba ava vanetsana nemudzimai wavo. Mudzimai achibva mhanya kunopotera kwatete. Murume atevera ikoko vakatadza kunzwisana achibva pomoka akabva pamba ipapo ndokubva azodzoka achipisa kadzimba. Aona kuti apara mhosva achibva anwa mushonga ndokubva ashaya achibva afa. Saka regatimbonzwa kuti chii chakakonzera kuti vaviri avo vanetsane. Asi kuzuraya haisi solution. Sematauriro ari kuita kavamwe vateereri manyama. Tsvaga counselor. Tsvaga vanokubatsira. Tinawo kamafundisi, tinawo kamapurisa. Unoenda pacharge office wosvika woti inini ndine dambudziko rakati nemudzimai wangu. Vanogara newe pasi wokubatsira. Unoenda pachechi iri padhuze newe nyangwe usingapindi wosvika ikoko mafundisi vanokubatsira kuitira kuti mukwanise kunzwanana nemudzimai wako. Kokufa ndokunosovha chiinhai. Hasha hadzishande munhu unongofa zvikarova we. Ndinonzi Mai Peter Masomeke ndiri paWaterfalls baba Isabel. Kuwanza hasha. Kuwanza hasha. Kusvika pakudambura namakombo. Yes. Zvino chakagona apa. Hapana chakagona. Murume uyo akakundikana kufunga kutiza mhosva yokupisa dzimba, wakutofunga hanzi wakunotongwa kudenga nokuuraya. Ndinonzi Poka Njuti Dede vaAngel mukwasha wekwaMatirira paBorodale. Ndimutsoka my lovely wife Scholastica Matirira and my daughter Angel nevese vanondiziva nagogo vanozikanwa nekunzi Mauswa na Mainosa Mamukaseko. Ndinonzi Poka Njuti Dede vaAngel mukwasha wekwaMatirira paBorodale. Ukaziuraya unofanira mhosva yekuuraya. Mweya usi wako une varidzi unenge uchinzi wakauraya. Wakauraya munhu. Wakauraya munhu. KB murume uyo akatozviratidza kuti ainetsa, akashayiwa pfungwa. Ndinonzi Weli Werasoni mudzengerere paCopacabana. Anenge mashoko kwawo iwawo. Handiti akatozviratidza zvaari. Nokuti uyu kunyange akatadza zvakaita sei apotera. Kupotera zvinoro nyaya ichagadziriswa. Ko iwewe hausi kubvuma nekupotera kuti ugadziriswe kana uri munhu akanaka. Aitonetsa. Aitonetsa. Asi imo mukurarama baba Isabel
tinoziva kuti upenyu handitika tinosangana nezvakasiyana-siyana. chokwadi ichocho. Nhasi ndasangana nezvinondinetsa, nhasi masangana nechinokunetsa. Woita sei sedunga munhu? Zvakuda kuenda kunogara pasi nevamwe. Okay. Kuti kuti patinopererwa tiwane pekutangira. Nekuti zviripo nguva yekupererwa uchifungira kuti zvatodhakwa. But ukaenda kune vamwe vachakuzivisa zvimwe zvakamboitika zvinodarika izvozvo. Uyezve kuti pazvakamboitika vakaitawo sei uchaona kuti yako itori diki pane kagadziriswa kwauri kuenda ikoko makutoenderera mberi neupenyu. Saka vanokwanisa kuenda kupi kune vanobetsera baba Isabel? No, munyika batigere mukoma KP tine vanhu vakafanana nemapurisa, tine vanhu vakafanana nemakanselas vakamirira basa iroro. Kumachechi tine vatungamiriri vemakereke, tinoenda zvakare vanhu vakawandisa vanogona kutibatsira. Even vatigere navo munharaunda unogona kuti ndifambe kubva panapa ndisvike pakamba yemapurisa, matsamwiro aita mumwe wangu anogona kundiurayira muroti. Ukaenda panext door vanokudzikamisai, kutangira ipapo makutoenda kumberi. Chakakosha ndechekuti upenyu urambe uripo. Ichokwadi. Hanzi nemamessages ari kuya panapa nematambudziko KB naBhozho nekurasikirwa nemurume uyo, hanzi panoda kuongororwa kuti murume uyo aizopisa dzimba chii. Pane mashoko akarwadza murume Bhati, pane kuzozuraya. Azviite. Ndinonzi Felix Tove kumuzarabani Machaya sapota yeLiverpool, Moresai madzibaba Samsoni kumatepa-tepa. Ataura chokwadi kuti pane mashoko anorwadza. Zvese zvinoita zvikonzerwa nekurwadza. But kana tazotsvaga mashoko tikamaona kunyange ari mukadzi akakanganisa tichamataura nani iye akadambura makombo. Mazvona manje. Anditi? Ndozvatiri kutaura kuti zvokuzoita kumberi dzikama wogara pasi monzwana nevamwe kana zvichiripwa zoripwa. Ko mashoko ari kubva kuna Delta Fernando Auta Rusape. Yes. Ari kuti Kanyemba naBhozho mufesi wokunwa mushonga uyo ndinofunga kuti imhepo chaiyo yange yamubata. Ndezvimwe mukoma KP zvokuti umwe munhu anotora tambo wokwira mudenga wozvisungirira tambo yobva yadambuka mukazomubvunza chikonzero oti handizivi. Pane anoda kufa here? Hapana. Kusiya kwachida kufa handizivi. Ndo mhepo dzacho. Imhepo dzidzinza. Imhepo dzidzinza idzi. Mukazozvitsvaka kumashure vanoziva chivanhu chedu uchingodonha imomo chete vakutofamba kutsvaka. Ya pakaipa. Kota pasi 10 ndo pafika nthawe pali manje papa Isabel vari mu studio ye Thursday 4 June 2026 tirachipata kachimuti zvikanzi KB naBhozho KB naBhozho vanogara vachitaura kakuti musatonga mega honai zvakazoitika manje uko. Ndinonzi maivhezha ndiri kunoku kuEastview papa Isabel. Landlady rega ndikoti landlady vari sekoko mano pachikayo. Murume uyu ainetsa mudzimai wake akaona kuti hunhu hwangu hwazikanwa natete nyadzi dzinokunda rufu, ndosaka akazokomita suicide. Ndinonzi my thanks ndiri pa Flexburg ndekupiko vakachibata chimuti kuti 24 minutes past 10. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Pane messages ari kuya hanzi na Big Money baba Matu pa Highfield. KB naBhozho ndimutsuroka mufana wangu anonzi Eshenzi Watea pakaroi. Vachibva vabvunza zvikanzi asi tete nemudzimai wemurume uyu pane zvavakaita murume uyu here paakaenda kumba kwa tete naye baba Isabel. Ndotsvagiridza kuita chikonzera anofanira kuzvitaura iye ndiye afa. Kukanganisika kwezvinhu zvese muri yeZimbabwe nyaya dzinogona kungoitika. Vatete vanogona kunge vane syndicate nemwana wavo yakakanganisa mukomana uyu. But murume uyu matano akatora akuchinetsa kugadzirisa haachisipo. Yes. Murume uyu akaomera kufunga. Dai akataurira kahama dzemudzimai dzemukadzi zvese zvinomunetsa dai akatobatsirwa. Ndinonzi Cuthbert Sono pamurewa pa village rekwazuva po rikiti bvu takachibata chimuti kuti 28 minutes past 10. Top shata wepashurugwi Bhozho chero murume uyu akatiza jeri repasi pano achanoruona rekudenga. Hey. Ko hana kutiza top shata wepashurugwi chero murume uyu akatiza kajeri repasi pano mushure kamekupisa kwakaita dzimba dzatete achanoruona jeri rekudenga.
ameno regeka tinzi kuti vamwe vachati kudini papa Isapyo pfapfaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Zimbabwe ndiro zva chimuti munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho andirika nokuti munoziva zviri kuitika kumatima naese yenyika kuti tikachibata tinomhanya nacho chotipinza pekuti tifambe mukati mekupfapfaidza nekutsudzura andirika muri yeZimbabwe. Inzwai nyaya yandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe iri kuwanika iko kwatinotiko ku Trillioni Zvimba South Ward 34 kwa kansela Mayesa. Zvimba South Trillioni Ward 34 kwa kansela Mayesa. Nyaya iriko muri yeZimbabwe ndeye kuti izvo vanhu avachisina kugadzikana, vanhu avachisina upenyu hwakakwana nenyaya yezviratidzo zvevamwe zvavari kuona kuitika kune zvinenge kuitika kune vamwe. Kune nyaya yemurume akambenge akasungwa nemapurisa kujere, unotanga waripoterwa wobatwa nemapurisa woendeswa kukoti. Koti ndiyo inoona kuti nyaya yako ine kodzero yekumboenda kunopika zvinoenderana nezvawakaita. Murume uyu akabva asungwa kudaro muri yeZimbabwe. Murume uyu aigara negirlfriend yake pane rimwe famu riri koko rinonzi St Andrews Farm, ndipo paigara negirlfriend yake. Right, asungwa murume uyu ndobva aenda kunopika, akazobudiswa mukoma KB neAmnesty. Ndipo paakabuda. Abuda murume uyu iko zvinozitsika nemabasa ari kubata ndiye kuti ari kuita sezvizvo kuti akasangana nemadzimai angave kuseni kana kuti manheru, anomuti kana ane mwana kumusana anoti unzai kuno kumwana, obva abuditsa banga, unzai mwana. Kana musingari kuita izvozvo banga iri mariona edha ndogona kuuraya mwana kana kuti imeme. But kana musingada izvozvo chindipai mari yese yamuinayo kana kuti mafoni zvamuina zvepapo unzai. Madzimai nokutya kunyange uri murume kwaundi munhu ane weapon kuchengetedza upenyu hwako unobva wamopa. Saka madzimai aitwa izvo zveiko zvinozvo madzimai anokwenda kuita iwo 10 vachibva aenda kunoripota. Nzvimbo dzandiri kutaura muri yeZimbabwe inzvimbo dzinosanganisa St Andrews, Grey Court, Bonanza, Stable Valley, Dawit Farm. Kune mamwe mapurazi akafanana kunosvika kuBanget, asi mukati kuri ku Trillioni ndo muri kuitika nyaya idzi. So zvadaro muri yeZimbabwe ndichitaura nakansela vanoti nyaya iyi pavakauya kwandiri ndaikurudzira madzimai kuti ngavaende kunoripota kumapurisa. So kune Trillioni bosi ririko vaenda kunoripota. Kansela unotaura vachiti pane rimwe zuva ravakasangana nemukomana uyu vachibva vamubata kudaro achibva ashandisa mazino kumapurisa pamwe chete neshavhu yanga iri padhuze paakangoibata. Munoziva kuti rinenge ratori weapon ndokuvhatisa. Vese negirlfriend yake vakatiza havasi kuwanikwa. Saka ndazama kutaura nemutauriri wemapurisa Mashwesi, Inspector Kowera, nhamba yavo yanga isingaiti. Ndichibva ndabata komishina vaPaul Tembayati vachibva vati bozho ndipo nzvimbo yacho zvairi ndekupi, nzvimbo dzipi, zvakamira nepapi, tichibva tavapa zvese. Saka kutaura kuno vanga vachiti vari kuenda kumeeting naminista, vachipedza kudaro vakufambira nyaya dzacho. Saka ikoko vanogona kunga kubatsira. Tatiti kuzivise kuti asi matauriro angaita vanhu vachiti ndo matangiro akamboita imwe nyaya munhu achiregererwa kusvikira vanhu vakuita sei vakufa. Asi chatinoziva ndechekuti mapurisa kana vazotanga basa tinobatsirika. Ende mapurisa vanoziva kuti vakatozema kuita basa vaona munhu vachibva kuda kumubatisa but achibva punyuka achibvatiza. Dai waro vakurumbidza kakutsvaga murume uyu hatizive kuti chii chiri mupfungwa dzake. Ende hatitozivi kuti iko zvinozvi paari pacho ndepapi ende kana vanhu vasangana naye chii chichaitika. Endi munhu akapakata anonetsa pakuti haadi kuonekwa but ari kunzi manje vanhu nokutya. Kune dzimwe nzvimbo dzaari kusvika kumashabhini manheru, anosvika manheru chete osvika pashabhini. Ende pashabhini panenge asvika vamwe voti dzvezvezve mashabhini acho zvakare ari kusvika iwawo haasi pamutemo futi. Asi vanhu kana vakamuona ari kushabhini ikoko vari kukwenyera mapurisa here kuti vanomubata. Vamwe vari kusvika mukomakebe hapo manje maona dambudziko riripo. Hapo manje dambudziko riripo. Kana mukamuona kwenyerai mapurisa panenge ari obatwa nokuti munhu uyu akapakata hatisuziva kuti chii chiri mupfungwa dzake. Ende ukasangana naye dzimwe dzenguva panguva yakamanenge achiti uyu ndiye andionawo. Saka ndikamuregera ndasei
zvimwe chete zvaitika nguva yapera izvi. Right. Onai kwazvakazosvika manje. Tinotenda kuti mutariro wemapurisa Commissioner Potemba Nyati Yes. yasvika kanyaya muhofisi mavo. Tisatapedza kachirongwa chino mozoedza kakuvabata kuma 11:30. Icho kwadi. Tinzwa kuti pane here matano avanenge vatora. Yes. Kuitira kuti tipe update kumhuri yeZimbabwe. Ndichibva pa mukoma KB ndichazouya nenyaya yepa Glendale panonzi pamutute farm. Pamutute Glendale pane mutute but imutute B nekuti muGlendale mune mutute A iri B yandotaura kuti B ikomboni diki. Okay. Mukomboni baba pati inzwai zviri kuitika. Mune murume ane shabhini riri mukomboni. Radio inovhurwa kuseni kusvika kumapasi 1 kana kumapasi 4 kuseni. Kubva na 6 kuseni kunosvika kumapasi 4 maybe anongora 2 hours kana kuti patori nevanhu vanochenjera kuti radio isanyarare. Munzvimbo imomo mune vanoenda kuchikoro, mune vanoenda kumabasa, panomiwa doro, panomiwa tumbwa, panosutwa mbanje, panotomboita vanhu vanodonha pasi vachipepwa uri papo. Hamene kuti kudirwa ufu kana munhu adonha akadirwa ufu anenge arwarei. Kumutute tiudze kuti vanenge vachidirwa ufu apa vanhu ava vakaenda kune vamwe vakuru vari munzvimbo vandisingakwanisi kuziva kuti machairman here kana kuti masabhuku kana makomani. Vanhu vavaudzwa nyaya iyi vakatichegadzisa nyaya vanoonekwa vari ipapo vachimwa. Mune mupurisa arimo anotora semuneba odo arimo imomo akanzi ndiwo uchisvitsira mashoko iwe chitiendesera kukamba utiudzirewo anoonekwa zvakare achimwa ipapo. Saka imo munoizi yacho irimo muridzi webhawa akaudzwa kuti wona zvauri kuita unofungira kuti munhu ari panext door vanoda kuverenga vanopiwa mahomework vamwe vada kumukira kubasa kune vamwe vane mimba kwete vane vana vadiki vachangozvarwa vanorara sei mudzimba ukavhura flu blast munhu achikwanisa kunzwika about 2 kilometers before Shabini muri mufamu mukomboni. But hapana matenda ari kutorwa nekuti vamwe vemutemo vari kutoonekwa vachimwa ipapo paShabini pacho ipapo vachisutwa mbanje. Iko zvinonzwa zvakuitika mukoma KB pakuwanika vana vadiki vachidzedzereka vakabata skati vakarara pasi kungoti pote atova mubhawa but pari pamba pemunhu. Nyaya iri kuitika paGlendale mutute komboni B. Okay. Ndiani ariko kuGlendale watingabate kuitira kuti atibatsiridze panyaya iyi? Icho kwari mukoma KB tingatsvaga vakuru vakafanana nemakansela kana maMP kana mapurisa but kumapurisa ndanga ndichiti inini nditsvage nhamba yekuti ndisvitse pakamba asi ndanga ndichizama kubata nhamba yeumwe mupurisa ari munzvimbo macho imomo ari kutomwira ipapo kuti tikona iofisi ko vanhu vakaya kuzopotera kwamuri. Comrade Makopokopo ndiwe kuGlendale ka ndo Glendale anditika. Comrade Makopokopo kuGlendale. Yes. Comrade Sellers ndiwe kuGlendale. ndo Glendale anditika. Honorable Councillor Mudzonga ika ndo nhamba yananga ndichimbotsvaka iyoyo ndiwe kuGlendale. ivavo kudepartment ravo ndo vanoziva pekuti vanhu vanopiwa mabhawa papi vanopiwa mashabhini papi iwo mashabhini acho ariko here pari kutengesera munhu uyu zvakambodarikawo here nekuofisi kwavonzi kuti pane shabhini inokonesa vanhu vakambofarisa imwe. Tiri kurangarira kumashure uko ndizvozvo vakambofarisa iwe. Regai titsvage nhamba dzekuti tingafonere ani kuitira kuti vatibatsire panyaya iyi. Ndiani aunza nyaya yekuGlendale mutute B? Vagari vemunzvimbo ngoma KB pakomboni ipapo. Munhu unongoda peace so. Aiwa wabva kubasa mukoma KB saizvozvo tiri kujavula tichishadaya tika nyama idzadze pane pazomboda kuzorora wasvika wabva wanzimba cheso full blast pungwe. Naye Kanyemba Nabhozho murume uyu wekumuzarabani anga asina hama dzake pedyo here dzekuti anoudza nyaya yainetsa mumba make pakuzoti ozosvika pakufa varume ngati zvidzorei asiya mukadzi wake achitofadaya. Ndinonzi Johanisi Makaka. Relationship haidi kugara ichigadziriswa semachira epasofa. Nyaya yakafanana nayo mukoma KB tiri vanhu tiri kutaura nyaya dzevamwe panapa but titoriwo vanhu vane kwedu kunoitika nyaya variko vanhu vanorarama vega vachigara muvanhu vane masecrets anozokonzeresa kuti nai guys vanhu ndozobva kunze vanosvika vachitoblema veukama kuti wewe iwo manga muri kupi kupakatika zvinhu izvo vamwe vachitotekera kutozviona ipapo kuti kumona uyu ndozvaita nokuti havadi kusheya nevamwe kana kuti vamwe vanoita nyadzi kana kuti vamwe vachitiwa manext door kana vazviona kuti ndinozonzi ndini
ndataura nyaya but zvinokonzeresa manje mangwana but vanhu vanorarama nenyaya dzavo vega mudzimba dzavo vasingaudze vamwe izvozvi panyaya iyoyo muchazonzwa kuti ikatongwa kwakati but vamwe vasinganzwise veukama vachitaura but ngatinzwei kana tagariswa pasi kuti tiri kuenda kupi nekuti hakusi kupera kweupenyu kana makonana. Zimbabwe machinzwa chekumusarabani chemurume akanetsera mudzimai kanopotera kwatete. Murume asvika ikoko vakatadza kunzwanana achibva apomoka akazodzoka achipisa kadzimba dzatete achibvanwa mushonga ndokubva atisiya. Munoti kuri nechekutriloni chemurume akabatwa nemhosva achibva asungwa akaenda kuchitorongo achibva azobuda neamnesty. Izvozvi ari kufamba akapakata ane banga achikidzira vanhu achitora kamafoni nemari achibira vanhu mari. Pamwe chete nechekuglendo kunonzika kumutute B hanzi pane Shabini yanetsa pungwe achitsudzwa. Vamwe vemutemo vari kuwanikwa vachitofadaya ipapo. Regai kati tifambire nyaya dzacho titenderei katembotengesa tembopinda muchitoro kuitira kuti tikwanise kubhadhara marenta. Baba Isabel nthawe ziri kudiyana hanzi KB Nakule mupurisa uyu ari kunwa hana mhosva kana achinwa asiri muuniform. Ndinonzi Joseph Mubayira pakapiripiri. Kana ukaenda hako kunomwira pasingatenderwi usina uniform zvine kodzero handisi kuziva nokuti ishabhini kai shabhini inobvumirwa here ndo patisingaziva kuti kana usipo pachuti usipo pabasa usina kupfeka uniform yebasa chero mutemo uchiti usaba ibako nekuti hausi muuniform hausi pachuti kana mutemo uchiti usaponda irega hako kuponda itaponda hako kana usipo pabasa nekuti hausi pachuti. Vanodzidza sei chikonzero vawinawo vanotoziva kuti uyu kubasa kwake ndikwakati ndizvozvo hausi kusvibisa basa rako iri ya pakaipa. Titerewo happy birthday kuna Mr. Silver Bullet. Ndinonzi Gift Chiruka baba Tsegafatso pahudu. Wamuziva Silver Bullet? Eheka namuziva. Edimo Quinton china Ghana. Ane birthday nasi. Pakamfinza apa. Achiruka mfinza rikarotakatama. Aiwa. Ariko ndoko anoshandira. Asiye pane kwaanogara. Ndo Mr. Kamfinza. Kaka. Bozho ngatiudzewo nezvenyaya iya yemurume wekuona girlfriend yake ine chimwe chikomba. Iye achifamba nemukadzi wake. Iye ane mudzimai wake. Willowville. Willowville. Yes. Amusati mati pa update. Mukadzi achenda kuchechi. Ndizvozvo. Vaibva kwenyuka. Ku Heathcliff. Yes. Ku Antananarivo. Murume akazorwa mukadzi uyu ndokubva abatwa nemapurisa. Murume akaenda kukoti ndokubva ane mari akabhadhariswa nekuti mukadzi uyu akachikoka chigomwe akanzi anofanira kuti arapise girlfriend anofanira kurapisa girlfriend nekuti akatomboita mazuva mashoma ari mukati akavharirwa loya rake richibva rabuda but ane kumwe kuripa kwaari kuita mukadzi uyu. So muchidimbu kune vakapesana nenyaya iyi. Mati chii chakaitika? Murume uyu anobva ku Heathcliff. Anogara ku Heathcliff. Nemuri yake. Achibva aita futi girlfriend yake ku Heathcliff ikoko. Okay. Aita girlfriend ikoko. Murume uyu mukadzi wake ane motokari. Iye ane motokari. But motokari yemukadzi yakabva aita problem. Amai mwana vakuda kuenda kuchechi kubudiriro to. Muswe sandi. Okay. Baba mwana akazi kuti ndikupe mota. Chirega ndinokusiyai kuchechi. Kana mukapedza chechi ndine nguva ndozokutorai. Kana musina kunguva mungu haikawo. But pane zvino zvimota ndokuperekedzai. Baba vachibva driver mukadzi wavo. Havo yekumakunde jekesa musutu yekumakunde kufamba huko. Padani jekesa musutu apa kuovertake. Right. Avo achingodarika kupinda muna Willowville maya. Kusvika pamapurisa apo, pama road block apo achangodarika pai. Akuenda pamaflats apo. Wanike girlfriend yake iri kutofamba neumwe muchinda. Anotoziva pesi yachona baba ndo anotenga pesi iyi. Kapesi kakatobatwa neumwe muchinda. So baba vaka overtake. Vanhu ndikuri suspect. Kuona. Ndobva vanomira kumberi. Vamira kumberi ndokuda singatendera mota vambofugama kutarisa pasi pemota vatarisa kumashure apa vari kuitira kuti vanhu vavadarika vasvike vanyasokuona kuti chokwadi muchaurega chete. Ndoda kuti utaimutema shamba muti upedzese ndangoguma pekuti muchaurega chete ndiwo uchapedzesa ikoko kuti tipedzesereyo kuti ndarevei WhatsApp channel yedu inzwai muri yeZimbabwe. Murume amboita sikapinda mumota
vanoita senge vadarika. Zimbabwe aburuka straight kumukadzi wakati mai mwana muri kuona mukadzi uyu ndodana nemukadzi uyu ndinobhadharira rent zvese zvakadaro ndokusvika pepe hakaka kumukadzi yaki kutora mukadzi kumukanda motokari. Mfesi muchinda anga ne girlfriend. Sorry aridziwa uya abhozho wangu wakupia ukacheuka aizika na mpesi pakamsiri monga mune mari kopi. Sasa tudako baba achibvarwa motokari mai mwana achibva wangoshedzera kuti no musandiudze andina problem musatikanganise ndikuenda kuchechi. Motokari kari wane murume ndokunosvika kuchechi. Vanosvika kuchechi ndokusiya mai mwana ndokudzoka adzoka nemugirlfriend wake kusvika vaenda kumba. Iye akazosiya mukadzi kupi kumba but mukadzi angatyi akuvara chigumwe. Mukadzi kasara chienda kupi kupolisi. Baba vakandozotorwa. Baba vana kutorerwa kumba vakatorerwa kubasa kwavanoshanda muCBD kumasasa man. Baba vanoshanda kumasasa. So pavakanosiya mudzimai kuchechi vachibva vadzoka nemugirlfriend. Yes. Vachibva vaenda kupi? Ndo pavakabva vachibva kumba kwemukadzi. Kwegirlfriend. Kumba kwegirlfriend ka ndokwakandorohwa futi mamwe moroverwe. Iko ndikwakandochukira chigumwe ikoko. Okay. Kwete parodi apa chigumwe chakanochokera kupi kumba. Mukadzi murume achibva abuda nekutsamwa achibva aenda kwaenda yanga iri svonduka ayasvonduka achibva aenda mangwana mandi baba vakanotorerwa kubasa kutorerwa namapurisa ndobva vakandwa mukati vakasheredza loya ravo but vane zvavakanzi vanofanira kurapisa chi musikana ende mukadzi uyu munhu atori nemwana wake 1 ende zuva rairowe kumba angatosiya mwana panext door. Nguva yairohwa aitorohwa mwana wake achitochema. Ende vanhu vepanext door kutozonzwa kuti amai vari kuchema ava vakatonzwa nemwana ari mukati mekuchema. Baba vakavhara door vari mukati. Amai vairangirwa mumba door rakakingwa nemukati. Pakaipa. So nyaya yakapera ari kubhadhara girlfriend. Asi iye akatombosungwa. Asi makambokwanisa here kubata nokuti makaunza nyaya iyi muchiti mimi mai mwana vari kutsvaga baba mwana havana kudzoka kumba mushure mekunge wasiya kucheka. Pavakasungwa baba mwana sorry ipapo wauya zvakanaka kanyamba bhodzi. Baba mwana pavakanosiya mukadzi vakandorohwa mukadzi ndobva vadzokera kumba. Andika vachibva vakandosiya mukadzi kuchechi ndobva vanosiya girlfriend. Pavakandosiya girlfriend ndokurirova varirova ndokurisiya kumba ndobva vaenda kwavakaenda. Baba mwana vakasidzokera kunorara kumba kwegirlfriend havana kuenda kumba kwavo. Ndokuzobva kumba kwegirlfriend vachienda kubasa. Vachingoti kubasa tore mukadzi achienda kupolisi. Polisi ndobva isinotora munhu. Amai mwana kuti baba vachaisaka nezuro baba havana kudzoka pavakandisiya kubva kuchechi havana kuuya. Nhasi zuva rebasa havana kudzoka ndokuzoenda kubasa. Vakasvika ndikwakandozoudza kubasa kunzi no baba vakazotorwa pano nemapurisa but baba mwana havana kufonera mukadzi wavo kuti nyaya iyeyi amai mwana yandakarova mukadzi titisepedza kuchechi ndatorwa nemapurisa. Mai mwana akazozira usina kupi kukamba kwamapurisa. Okay. Kuti baba nyaya iye ndiyo yakatoresa. Right. So makazokwanisa here kubata mudzimai uya nokuti ndiye akambozokubatai achibvunza kuti ndiri kutsvaga murume wangu kuti makazoipedza sei nyaya ine murume wenyu. Ndiye akatozitaura nyaya yese yekuti kutaura kuno kwatiri kuti baba bhozho mari dzimwe dzitobuda dzekurapisa mukadzi uyu. Ende pakabuda mashoko ekuti mukadzi uyu angachichengeta mwana, mukadzi uyu anobhadhara rent, mukadzi uyu anoshandira. Saka iko zvinozvi haana chachakwanisa kuita nenyaya yekukwadzwa. Saka kumba kwavo kutobuda mari dzinoenda kupi dzinoenda kumukadzi uyu. Vadzoka baba vakadzoka zvavo vakuenda kubasa but kumba kwedu kune losi kune mari dziri kubuda. Ko baba pavakati kumudzimai wavo uyu girlfriend ndiri kumubhadharira rent apo girlfriend yaibhadharira yoga rent. Kumapurisa mukadzi akushevedzera kuti imimi kana muri maibhadhara but mwana mukadzi ari kushevedzera kuti ndakuwara but ndazvishandira ndinochengeta mwana wangu. Apa kana uri boyfriend mukoma KB uchiita zvinhu zvikazvi hazvisi pasi kaizvi. Hazvina kunyorwa pasi kaizvi. Ndingasvika here ndichiti unoziva here ndikubhadharira chakati ndiri kukoti zvisina kunyorwa pasi. Asi mukadzi wako igirlfriend. Pakaipa 4 minutes to 11 ndopafika nthawe pali manje. Lekezani katibve kanyumbo kanitewera. Chakaye kanzi masasi atisa. Mainzwa ka update muri yeZimbabwe ndoka mafambiro ndo mamiriro aita nyaya pari zvino. Zvikanzi ko update uya murume wekubudiriro 1 opposite tichagarika aidanana nemukadzi wemunhu ane pamuviri akanzi uchabuda honye. Ko zvakazopera sei? Ndinonzi tinashe Ngaramaposa pazhombe paJoel. Hadzina kubuda paya.
Kanye kuvunditsirana adzina kubuda. Adzina kubuda kugoma KB. Apa ndize amugwagwa wangu ka. Mugwagwa wangu. Loud and clear pa Mount Hampton ganizaniro pia wagona tane na kuchoma mbali wangu pa Mount Hampton pamwepo. Hanzi kudini KB na Bosho warume tichinyanya hakuna girlfriend yako wega itapfo kuti mashasha yese newese anondiziva akachibata chimuti ndini Innocent Manyoso pamvuru zebra cross. Zvikafamba zvakanaka KB. Ndichava pache hotel ichi. Chemurume akaenda kunobatsira vangu panga pane dambudziko ida kubatsirwa. Amubatsiri ndofa wadona ipapo. Ndo vari kubatsira. Ndo vakuda kufa ipapo. Dzive zvinhu zvangachitika apa. Saka zvakawanda ndichakupa ipapo. Asi amai vanzi ndinoda kuti mutaure zvese mega. Kana musida kuita izvozvo ndichatanga kushanda nemubatsiri wamakuvadza. Asi mubatsiri anga kutotya hake. Asi amai ndo wanga kangorwara bada. Chiriko mangwana. Masaisai ari kudambuka KB na Bosho ndinonzi Josephat Makosa pa grid soko Guruve. Aiwa kazviri kugadziriswa. Toita sei ndoiverengei. Iri pari pandoiverenga. Kanyemba. Ndoiverenge. Ndikazochidai soka shinji. Ndisikuziva kuti nai Kanyemba ndibvunzirewo kaBosho kuti murume wekuzoita recovery grocery rent 900 kuti akavhura shop here kana kuti akapa hama dzikadya zvadzo. Ndinonzi po dumba ndiri kupindura. Nchamubvunza. Ini ndazviziva ukazotanga chizi ini ndikangoona pakanzi grocery ko Bulawayo ndinonzi Edmond Mazambara. Hanzi kudiko ko Bulawayo KB ndi Edmond Mazambara Durban itapfo chakabatwa chimuti pa Durban na Edmond Mazambara. Yes. Kuti dzvi. Alright, rekezani TV. KB na Bosho hakuna saka icho kwadiri naye sekuru. Va 1 2 KB na Bosho Tommy kwa Mutare ndofunga akapotsana ne-update kwa Bulawayo. Ko update iya baba veko Bulawayo vekupedza vamwe vachiisa murwizi makazobuda hembe hatina kuzoinzwa kwanga kusina masaisai motipauka nhamba dzemubatsiri wacho ndinonzi Tommy kwa Mutare. Unondibata mukoma Tommy kana chinge tapedza basa unondibata ndikokupa nhamba dzacho. Okay, muchidimbo nokuti Mutare yange sina masaisai chii chakazoitika paya. Nyaya yakaitika muri yeZimbabwe ndeyekuti kune murume kwakaitika rufu. Mukati merufu andikangoti aruzi rufu sezvazviri zvakazozikana kuti irufu mushure mekunge muine mufamily manga muchishayikwa vanhu zvezvo kungoti munhu anongodisappear haachaonekwi kubva 2013 kusvika izvezvi kwakashayikwa vanhu vanosvika ivo 7 vasingazivi vaende kupi varume nevakadzi kusvikira izvezvi pakazoshayikwa kupedzesera vanhu vakati vakomana munhu uyu atoshayikwa haachaonekwi. Maziva ere zviri kuita vamwe toita seiko veukama vachibva vaungana kusanganisa kunze kwenyika zvikanzi toita sei vachibva vatsvaga mubatsiri zvikanzi no nomubatsiri wokutanga zviri kuitwa nemunhu ari munzvimbo menyu. Pane munhu ari kuzama kufuma ari kuita mabhizinesi ake achigadzira but mufamily iyi mune vakawanda vane mabhizinesi pari zvichienderana nekuti bhizinesi rako rakakura sezvizvo. Umwe anika bhizinesi kaBosho, umwe anika Nyemba, umwe anika mukoma George, umwe anika mukoma Tau zvichingoenderana nekuti kaita sei ndika zvadaro muri yeZimbabwe zvadaro paipai kwatsvaga mubatsiri wechi3 vakaona rumwe vachiti mufamily menyu kusvikira kwazoshedzwa akasvika panzvimbo akati ndoda kuuya panzvimbo muungana veukama nditaure nemi. Uyu akasvika panzvimbo achibatara mashoko ekuti veduwe regai ndikuzivisei pane munhu ari kuita mabhizinesi ari kusumuka nemi vese vamuri kuti imi makashaya vaya vakatofa asi vari kunoshandiswa pane rimwe rwizi pane imwe nzvimbo iripo kune dzive rakadai zvikanzi handei kumvura vachibvaenda kumvura veukama vasvika ipapo aibatsira achibva aita zvinhu zvake zvikanzira kuti mutarise mumvura pane zvichaitika panapa hapana kuita 10 minutes kwakabva kwaya chinhu chaifamba pamusoro pemvura chichibva mukati asi vakawanda vaishevedzera kuti inenge ngoina iyo but chakunosvika kuti 10 meters kuti vasvike panzvimbo vanhu vachibva vaona chinhu chanyura mukati memvura but pamusoro pakasiyana pakayangamara kana kuti pane chinhu chinenge hembe dzakafamba nemhepo kusvika dzasvika kunze. Chakashamisa vanhu ndechekuti hembe dzavakaona ndedze mumwe munhu akatoshayika 2013 akafa but hembe hadzina kubvaruka dzingori hembe dzakadaro zvikanzi matiziva here hembe zvikanzi ndedze mumwe munhu akashayikwa zvikanzi right panapa ndo pakabatwa basa iri vakawanda rumvura hapana kuita nguva muri yeZimbabwe businessman iye businessman haana kuenda padziva
haana kuenda pamvura. Akati veukama munoziva ndine basa rakawanda, ndinosoda ndiri busy, ndine zvakawanda zvokuita, zvandichaita inini neniwo ndiri kutorwadzika. Wai hama dzedu dzichidisapia? Ndichakupai motokari, ndodira fiwewo, ndokupai mari yechikafu dzekuti mufambe kuenda kurwizi mutakurane mukwane. Tinzwa kuti chiri kumupedza hama dzedu chii, but wacho iye akapawo nemotokari idzi ndiye munhu akanga ari kupomerwa kunzi ndiye akazobatwa kuti ndiyaita zvinhu izvi. Paitwa zvakadaro, zuva iroro rakaitwa zvinhu izvi, businessman motokari dzake ane magonyeti alicrossa macross country, mamwe aenda kuSouth Africa, mamwe maTanzania. Kwakabva kwanzi zuva iroro pane zvakaitika, motokari dzainzi kwese kwadzanga dziri dzabva dzamira. Madriver aiti ari kutyika kupinda motokari, chikonzero anofamba ari 1, but akada kupinda motokari aitiona sekunonzi rimwe city rakagara mumwe munhu, kana kunzwa munhu achikosora mota but achiona kuti hamuna munhu motokari dzamira. Rimwe rakamira paBait Bridge ranga rakaloda rakatoisiwa matende. Pane munhu akatosvika ada kucheka tende achida kufa, achida kuba, achibva atodonhera ipapo, akatotsiura nehama dzake ari ipapo, kureva kuti nemunhu wese ada kutobata ipapo anga kutokanganisika, anga atongowe magetsi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, businessman vanhu vabva kurwezi akazoonekwa akagara padziva paya pakamboenda vanhu nomubatsiri aripo ipapo, akagara padombo akabata doro rake riri pasaidi, but iye anozikanwa singamudoro kuti ari kumwe kuchichi kwaanotoenda achitozikanwa kuti ari nani pakutenda. Zvadaro Zimbabwe akazodzokera kumba mangwana achiona munhu uye hembe dzakatorwa dzedze dzakanzi nemubatsiri ndiri kuenda nadzo, but ndichakusiyirai kumba, asi ngadziende kumba kwefamily yakashaya munhu iyeye. Kunyange muri veukama makaona zvenyu, imba yekwabhosho, imba yekwakanyemba, imba yekwani, but paukama hwenyu ipapo kune imba yakabuda munhu chaichai akafa. Ndoko ndoda kusiya dzimba iko, ndoda kusiya hembe idzi, nekuti ndiko kwakabva hembe dzachona wese ndikumba kwemwana wachona. Hapana kuita mazuva mubatsiri aenda akashevedzera mashoko ekuti izvo ndiri kukumbira kuti mudarike nekurwezi, nokuti pane zvandinoda kuona zviri kuitika, asi endai nehembe dzedze. Vachinoreka nekurwezi vakanoona businessman nemwana mukomana wake atori nemukadzi wake nemukadzi wake kwanomubatsiri vatoriwo ipapo, vari kuitawo chivanhu chavo ipapo. Paya pakamboitwa nefamily paya ndizvozvo ndo paripo, but po vakasvikepo vakaona businessman akarara akabvisa hembe achiratidza singa ari kurohwa nemvura nemubatsiri wachona. Pavakangoona vachibva vadzokera, vachingosvika kumba mhuri yeZimbabwe, businessman ndokutanga kurwara. Atanga kurwara businessman kusvikira afa, but afa kudaro mwana akazotanga kurwara akuita sekunonzi iye ane zvinhu zvaroda zvikachidza mubatsiri, but mubatsiri akashevedzera achiti iye businessman zvahafa uyu, iwewe mwana yo ndiri kuona une zvaukasiyirwa kana zvaunosiviswa. But mwana paakabvunzwa akati iye baba vana chavakandisiyira, but vakanga vandiudza kuti vanoda zvavanoda kundiratidza. Mwana akabva kurwara, but aita sekunonzi ari kurwara nenjere, achifamba achidhraivha motokari senge munhu akabata steering achitotinhira achichinja mageya. Zvadaro zvikanzi regai timbomira. Iko zvino zvimhuri yeZimbabwe ndinogona kujambira kwemumwe chikonzero yange yakareba, but izvezvi munhu akaenda kurwizi uku akavimbisa kuti munhu asabudiswa mumochari kusvikira tashanda pano, uyezve mwana uyu kuti aite zvakanaka pada kutanga pagadzirwa, then baba wezovigwa. Pakazoitwa bira musi weSaturday mhuri yeZimbabwe, vanhu vachibva bira, mwanakomana akanga aripo ipapo. Vanoziva bira rakaitika kuBulawayo, rakaitika ikoko kuno mumwe mukadzi akanga akayambirwa kunzi iye atori nedate ranga rasarirwa ne1 week kuti aende kunopona, but achishandisa nzira yekuoperatwa. Achinzi akasvika ipapo ndokubva aponera mwana wake pabira ipapo. Akataka kufara achiti veduwe ndaichitosvika kuti njero sei ndichandooperatwa. Mwana achibva abuda mhepo ipapo, zvikanzi veukama mhepo ndinoda kuti titungamirire iyi kuenda kudziva nekumba kwacho. Chikonzero kumba kwabusinessman chero mukadzi wachakasara nemumba aiti kana akarara anorota murume wake akafa ari kumochari, achiuya achiti ndoda kubvisa zvinhu zvangu mumba. Chikonzero pane vanoda kuuya kuzobvisa zvinhu zvavo, but iye akafa. Saka mukadzi anga asagari mumba, vaona mhepo yauya vari pabira. Zvikanzi izvo ndoda kuti ndimbokuratidzai kuti mhepo iri apa ishi ndeya baba vakafa haiziye mwana. Yoziva seiko? Regai ndimboita kuti itaure zvinoenderana nezvekumashure mwana uyu akabudirwa nemhepo paangasati azvarwa. Ndokutaka kutaura kuti ndiri mwana wanhengi, mai vangu vanonzi Nhengi, ndakazvarirwa kwakati, ndakamboshanda kwakati, ndikaba kwakati, ndikasungwa, ndikapika muguru rakati, masikiresi ese aitaurwa aitoratidza kuti ari kutaura apa ndibaba vabuda pamwana. Right. Zvikanzi baba vakafa. Zvikanzi ndoda kuti mhepo imboita sei imbobuda. Pane chandakandasiya mukoma KP yaitotaura zvakare kuti pane dare randakambogadzwa kumusha kwatakabva ndichinzi ndakaita mwana nemukadzi waNhengi, manyepo mwana iyeye haasi wangu. imhepo iri kutaura, asi baba vakafa vasina kuzvitaura. Aiwa nyaya yakatongotongwa ikoko, yakatomboda kutongwa ikoko, but ipapo zvazvakuti ngati inhema haasi kwangu. Zvikanzi mhepo ndakumboidzorera. Pana pabira ratinaro
arizi ronyimega rine vanhu vakawanda tozopedzesera kwa mwana kuseni vachibva vaenda kupi vaenda kurwizi ikoko kwavakanoita zvavakaita vachibva vabva ikoko kusvikira vazosvika kumba kune zvakabatwa zvikaonekwa zviriko ikoko asi baba iko zvinozvi vakazovigwa baba vakazovigwa makataura zvekareka kuti mhepo yakabuditsa yakataura kuti vese vakadhisapiya yese ichokwadi mukoma kepi vese vakadhisapiya varipo 7 asi mhepo iyi yakataura ichiti 6 ndo vandoziva 1 handimuzivi nemhaka yei ndaishandisa nzira yekuti pamagonyeti angu motokari dzangu anenge achikumbira lift aikwidzwa mahara sehama asi kana akwira imomo ndaizotevera nemotokari yangu diki ndobva ndati uri mumotokari umu chiuya ukwire motokari diki tifambe angokwira motokari diki ndokwainoponderwa but mhiko dzake inotsarisa kurwese asi kune 1 anonzi Nengi wandakatora ndikaisa motokari mangu iye pandakada kuti ndimwite zvinhu zvangu akabva anditiza handisiri ndakamuuraya kana akazofira kumberi akafira kumberi but inini handina kumuuraya akanditiza but munhu iyeye haasi kuwanikwa uyu akadhisapiya akatiza kurwizi achitiza baba ava vaida kumuchekeresa akadhisapiya zvegore aitonziko zvinhu zvatiri kuma 4 years saka kuti akanofira kupi hapana ari kuziva ivo vari kutaura achiti kana iyeye musandipomera pazvese iyeye ndaida kumuuraya asi akanditiza saka kana akazofa akafirawo kumberi zvakamuuraya ikoko handisirini ya pakaipa 9 minutes past 12 ndo pafika nthawe pari manje titendereka timbopinda muchitoro tikwaniseka kutengesa tibhadhari marensi tichidzoka baba Isabel tiri kuda ka-update yabamukuru vaya vekutora mameseji mufoni yamainini vakazoita seiko vakachiputitsa here ndinonzi mai Kesti Kariye pakapiripiri takachibata chimuti kuti dzvi mutirekere kuda kugwatika kuri kuita kawairesi yathu matechnicians yacho yari kutamanga kakukonza pabodzi kana kumara kavhuto racho ziri kuita kudiyana ziri kuita kunyangutana 8 minutes to 12 Thursday 4 June 2026 mutiregererawo kaadzoka masaisai 0718 tibateka ipapo 0718 motiudza kuti tiri kunyatsokunzwika zvakanaka here totsudzura chimwe topfapfaidza chimwe alright 0718692244 0718692244 chadzoka chimuti kanyemba nabhozvo ndinonzi madzibaba Eva Mochembe paECV pamapondera okay wota jaisi kubhindura chiri kubata here okay hanzi KB masaisai adzoka ndinonzi Albert dzakatira pakuwadzana chiri kunyatsa kunzwika zvakanaka here baba Isabel vanyatsa kupedzisa kachecha chamugirlfriend okay loud and clear Mr Intelligence Kelvin Zhwawu pachingoma famu yakunyatsa kunzwika bo ndinonzi Morris Phiri ndiri kuchinhoi chakubatika chimuti Stuart Baya Mahuda paGreencroft masaisai adzoka kuno kuchitungwiza Princess Ruramai Gonyora panyatsime kuchitungwiza okay baba Isabel azodambuka paya muchikairi kana kuti baba wekuHeathcliff paungwa nemudzimai vadzikisa kuti vadzora speed mushure mekuona amugirlfriend vane mumwe boyfriend ichokwadi baba vachidhiraivha mukadzi wavo vachibva kuHeathcliff mushure mekunge motokari yemukadzi isingaite vaperekedza mukadzi wavo kuenda kuchibudiriro 2 kwanga kune kereke sezvo mukadzi wavo achinamata ikoko baba vakatega ndiri kuseya midzimai ikoko kana ndasvika nemi ikoko kana kuri kuti ndakwanisa kuwana nguva ndodzoka ndikutoreka kana zvisina munogona haika zvinyikaenda kungobata interview mobva madzoka komba vari mukati mekufamba kungodarika pamapurisa apo dhuma negirlfriend yewe kuHeathcliff itoriwo nemufesi wayo vari kutofamba mufesi akabata kahendibag amakumagunde chakesa musutu yekumagunde kufamba uko kuvanhu vari murudo baba pavakona girlfriend vadzora speed mbichana vadzora speed ndokungoti darikei about 10 meters ndobva wamisa motokari ndobva waita singa uri tesa pasi semunhu anga akasunga tai yaitoguma pasi avo vatarisa pasi avo vaenda zvakare kumashure kwemota vatarisa pasi vadaro vachibva vazoita sei vachibva vanhu vai vachibva vadarika murume nemukadzi baba vachibva vapinda mota vaita senge vada kudarika zvakare haadi kubisa mota avo vachibva vati kumudzimai wavo madhamu mira ndikuzivise muri kuona mukadzi uyu ndodana naye uyu mukadzi uyu ndombhadharira rent ndombhadharira chikafu but zvaari kuita zvinokuwadza here mukadzi akangomutarisa baba vachibva vaburuka ndokubata mukadzi nesimba uyo kudhonza kuvhura dhoo kumukandira motokari kumashure
ko boyfriend vayanga vachifamba nemagirlfriend takangosara vanga vachiziva zvanga zvichiitika here vanga vapedza vangotarisa zviri kuitika kudai sokunzi muvazi murume aipenga achitaura nyaya yake kuno kuri kuitei wawina ndiani yaindibata sikubhadhara rendi kuchengeta nemwana wako inini iko zvino zvino vamwe varume kunoko bvaiza mukati enda chivo baba vanambotenderera kuudza mukadzi wauti ndodana naye mukadzi indobhadhara rendi avo vachibva vaenda chinosvika chinosiya mukadzi kuchechi mukadzi akangoti nyaya dzenyu handitsipindire pamakaita zvinhu zvenyu ndandisipo mune muchondichitawo pedzera naye murume achibva adzokera kumba aenda kuHeathcliff ndokuenda kumba kwemukadzi asvika kumba kwemukadzi ndokutanga kurwisa mukadzi ari mumba imomo mukadzi achibva chikoka chigoma murume achibva buda achibva aenda kwakaenda murume paakabva ikoko akabva adzokera kumba kwegirlfriend haana kuenda kumba kwake ndokuenda kumba kwegirlfriend aenda kumba kwegirlfriend ndofunga anga kuzama kunyengenyenga kuti ndakurova chichi wati ndobva arara ikoko akazomuka ikoko achibva ikoko achienda kubasa kuno kumasasa kwaanoshanda amai ekumba motokari haina kudzoka ndobva vahaika ndobva vaenda kumba ndokurara murume haana kudzoka mangwana murume aenda kubasa murume achienda kubasa paipa achisiya mugirlfriend wanga arova achikura chiguma paakangoenda kubasa mukadzi usana kuenda kumapurisa aenda kumapurisa ndobva anoripota murume akazonotirwa zuva iroro akanotirwa kubasa nemapurisa mukadzi ndokuzondifonera inini achiti bhosho nyaya iyo ukataura iyayi yemurume wangu handisi kumuwana so amai vakazokwanisa kuenda kumapurisa vaenda kumapurisa ndoko vakanoona murume wavariko ikoko baba vachibva vavharirwa nyaya ikanzi kukoti baba akatsvaga lawyer but pane mashoko ekuti izvo amai vari kuchima vachiti iyo kumba kwangu iko zvinozvo hakusudyiwa zvinonaka kana zvinooneka nenguva nemhaka yei baba pavakaenda kukoti vakazobudisa nelawyer but vane zvavakanzi vabhadhari mushure mekuti vakakuvadza mukadzi uyu vakamutyora chigumo mukadzi ari kuti inini ndinozvishandira imba ida kubhadharwa but murume aiti ndiaibhadhara but mukadzi koti inoshedzera kuti kubhadhara kwawaiita zvaive zvekudanana kwenyu but hauna kurejiswa kuti it's a must unofanira kuita sei wakafanana munhu asingazivikani pamwe kwatorero zvakari nemwe muguseri aita sei aibhadhara sezvo wakangoona kuti wakasangana nemumwe munhu saka iwewe unofanira kubvisa mari yokuona kuti mukadzi uyu adya mwana kari kuenda kuchikoro uye zvini kumurapisa saka iko zvinozvi ndopane nyaya saka kumba uku kumain house hakusi kudyika zvakanaka mari haisinyatsikwana mari iri kubhadhara mumwe mukadzi pakaipa ndichayamba kana kukudzivisanika kuti mitambo yaCastle Premier Soccer League match day number 16 iri kubviniwa kapa kukwirira kwasvondo iramira tenepa Friday ndimangwana Friday 5 June 2026 FC Hunters versus Bulawayo Chiefs ku Hart Stadium ku Waterfalls. Saturday 6 June 2026 Agama FC versus Chicken Inn ku Wadzanai. Chicken Inn yoto Simba Agama yamuka. Ngezi Platinum Stars versus Mons FC ku Baobab. Tel 1 versus Highlanders ku Ascot. Herentos College versus Scotland FC ku Rufaro. Sunday 7 June 2026 Cape United itavina na ZPC Kariba ku Rufaro. Triangle United versus FC Platinum ku Gibo. Manika Diamonds versus Dynamos ku Sakuva. Hard Rock itavina na Simba Bora ku Chawanda. Ndo kumira kuleta mafixtures ya Castle Premier Soccer League match day number 16. Muri Zimbabwe icho kwadi muri Zimbabwe rikandidima mukanani mamukase kwa matima no senyika ino tinozati mukati menyika ino Zimbabwe yase kusangasana kunze kwa nyika wese munike mukabala chimo chimwe mukati kufamba nacho chikonzera kutsikira chimuri tenyu chigofamba zvakanaka chigotsudzura hasi ndiri mukati mekutaura muri Zimbabwe regandireva kuti izvo ndine nyaya yandinayo muri Zimbabwe yekubeti vakasiyana vasiyana kudaro vana tete vachibva vati muroora tinokumbira kuti utipe mwana tigare nayo vanhu vanga vane vana vaviri muroora ati kwete handidi nevana vakadzamara vakushevedzera kuti kunzwisana vamwe nekusvika vataura vachiti kwanzizvo mwana uyu ndiwe pana pasi wako chichashamsira neniwo ndakatosikwa kana kutorarama ndichimwe mukaka wambuya vangu zamura amai vako iwe ndorisingatotenderwe kupinda mumurume mumuzukuru wangu nekuti uyu muzukuru wangu angari mashuka kuti asinge akurema pakuchinjana kuratidzana zvishandwa kuti kana kwanzi kuri kudiwa hama yemunhu chaiyo anombonzi hama ndiyani so vakadasinga vanhu vapesana mashoko so muroora akaudza murume wake asi zvanga zvakuitika ndezvekuti kana vakarara dzimwe dzenguva amai vane mamwe mashoko vakatotaurai kuti izvo kutori nevamwe vana vanotopiwa kana mukaka wegava zvikanzi mama mune chokwadi mwana wangu akapiwa mukaka zvikanzi handiri kuti anopiwa negava dzimwe dzenguva anenge chirwere chaari kurapwa wobvanza anorapwa nemukaka wegava asi kwero anomboti ndomupa mukaka wegava
sikanzi wo so vadaro mwana uyu anga uchitikana vakarara vanogona kuona mwana uyu ari kumakumbo kana kuti ari panze zviya zvokunzi iwo pachavo pese panobva mwana panga akarara 7 months havamunzwi vanogona kuzopepuka kuti vachida kutobuda panze voona kana mwana ari kana kuti atochema ari ikoko ndipo unonzwa kuti mwana hasi patiri voita sei rimwe zuva vakatonokerwa zvekuti pamusha kumusha vamwe nevamwe vanenge pane kurata dzimba 4 vamwe nevamwe vari mumba mavo vanhu vari kutonzwa mwana ari kuchema ari panze but ani mwana panapa ndiwo chete votononokerwa kunzi ei tine mwana ari kuchema panze asi mwana wenyore mwana munaye rudaiso mwana amupi rudaiso mwana ndiye muroora akatombosvika zvekuita sei zvekuyamwisa mwana achiti zvinoita here but akasimbiswa nevanhu akataka kuyamwisa mwana vachibva kuti isusu tofana kuti tiite sei tibatsirwa mukoma KB vanhu vandiri kutaura vakasvika muno muHarare musi weThursday kubva kumwenezi vapinda muno muHarare vane kwavaida kuenda kwavange vataura but nhamba dzacho dzange dzichirema ndokubva vandibata kubata kwavakandiita inini pachangu inini ndanga ndisiko kubasa vakatosvika pano pagedhi ndovasvika pasecurity ndo pandakafonerwa kunzi tine vanhu pano vari kukutsvaka ndobva ndasangana nevanhu ava ndopakatora masviko kuti ndo dambudziko ratinaro asi chinhu chandiri kutaura mukoma KB chinorwadza nechinoshamisa mwana uyu mukamuona mwana ari kuita senge ari kuda kusanduka sokutaura kwacho kwavakazoenda iko zvinozve musi wapinda muno muHarare vane kwavakaenda kwacho ikoko vachisvika chinobatsirwa zvikanzizwa shoko randitaura riri kumonzi vakanzi izvo muri kuramba kuti mwana apiwe zamu rangu inini hazvishamisi kuti harichisirire mukaka izamu rekuvaraidza chete harisiri mukaka ko vanopiwa mukaka wegava ndo pakabuda mashoko ekuti kwavakaenda mwana uyu anotoyamwiswa pagava zvaanoyamwiswa pagava mwana uyu anga asingafaniri kusvika patuka kuve chimwe chinhu anoda kushandiswa mwana uyu mukamuona mukoma KB but ivo vanotaura vachiti patabva naye kumba asi zvanga ari vakumburutsa kuti vamuyamwisa vese pamakumbo vari kuona makumbo akuti asingonzi andi makumbo akati asekumberi richifamba akuti asingarida kudzoka kuti asekumashure maziso aya akadaiwo kuvhurika adai sondeka akuti asingarida kumira kuti asingarida kuchinjika so mubatsira chero achiti iye tinogona kubatsira zvimwe but izvi zvakuitika zvekuti maziso akuchinja nemakumbo akutaura maybe kana kune vamwe ndinokumira kuti maite sei vaivabatsire asi zvekubvisa mhepo nosikwanisa but kuti mwana uyu mitezo yakushanduka iyi ichinjike iyi ndokubva vafonerwa vari kumubatsiri nani navamwene regai kubatei muromo muroora akazofonerwa kana vamwene vari kumubatsire timbopinda muchitoro nevasawira vedu vomboisa magetsi baba Isapyo muri kuti vamwene vakazofona kumuroora pamwe chete nevese vanga vane muroora vari kumubatsira vakati kudini right vafona kudaro murume nemukadzi wake ndo vane murandakadzi wavo nemwana wako ndokuHarare murume achibva ati kumukadzi wake usavavanzire ngativazivise kuti tiri kupi ndobva vazivisa tiri kupi tiri kuHarare right zvavakataura amai ava vanotaura kuti vari kutevera vanotaura kuti vari kuuya anditika vakangotaura kuti tiri kuHarare nezuro amai vachibva vapindura kuti vafona akanzi ndiri muno muHarare makati muri kupi ndoda kuuya kuzoona mwana havana kurambidzwa ndobva wasvika munzvimbo yanga nechechi nezuro pane imwe nzvimbo yapindirwa chechi amai pavakasvika vakasvika vanhu vari pachechi mai vakaramba kupinda pachechi vakati ndauya kuzoona mwana muzukuru wangu andida kuya kuzopinda muchechi ndine urombo mhuri yeZimbabwe izvezvizve mamwe mashoko atiri kugabishira panapa ndiri kuti mwana makumbo akaruta singaruta sei auti singari kudzokonuka asati asvika uyezve maziso kana makatarisa haana kusiyasisheri kudaiso anita singakaita sei akarereka vachibva varamba so nhasi kuseni kwanhasi amai vanhu ndopavamuka vachipopota vari panzvimbo yechechi inenge vane vamwana vachipopota vachiti mwana uyu munoziva here kuti ari urudzi rwani ndingangoti vakatanga nezuro chechi isati yapera mwana uyu munoziva kuti ndo urudzi rwani here ende iwewo kunuku kumwanakomana wavo wakauya kunuku wakauya kuzoitei
chicho ukaya kuzoita wakandiudzera kuti kuenda kupi saka ukananga ini nanditi kubva iri mimba ndaita tsika nemukadzi wako kusvika nhasi apone nhasi ave mwana wakubuda munzvimbo yemwenezi kuenda kuHarare zvandisingazivi vanhu vepachechi hapana kapindura mwanakomana wanga chingoshidzira kuti sorry mama ndaifunga kuti zvimwe ndakura ndikagona kukuremedzai ndosaka ndauya kunoko so amai ava vachibva vati inini kana mapedza zvamuri kuudza mozondiudza tozodzokera tese musi wauri kudzokera ndomusi wandiri kudzokera so kutaura kuno kwandiri kuita amai ava vari panzvimbo imwe chechi ine mwana wavo nemukadzi wake amai pavaipopota nezuro vachipopotera kamwana vaive kupi vaive kunzvimbo yechechi pano kupindurwa chechi ipapo ndo pavanga vari vakazokwanisa here kupinda panoitirwa kachechi vakaramba vari kunze ende zvavaita manje kupopota kwavo vaiti munhu ari kupinda pachechi kana munhu ari kuda pachechi vakutanga kutaura navo kuti mwana wangu ini nanga abvapo kuya panapa pachechi panapa ndo vana baba vake here panapa kune hama yake here kuno hama dzake dzisakadzisiya uko sei akauya kunoko vachingopopota zvokuti kwakatumirwa vamwe vana vesangana kuti no imboonai chii chiri kuitika mubatsiri wepachechi apa ari kuti kudini kubudikidza nedambudziko rakatasana nemwana ari kuti ari kushanduka maziso pamwe chete nemakumbo no ari kushidzira kuti dambudziko isusu tinoona kuti dambudziko rinogona kutopera asi dambudziko raari kutaura nderekuti kumwe kushanduka kwacho kwekuti dzimwe dzenguva kana kuri kuti makumbo atarisa kumasaidhi tingida kuda mwari vaite sei vapindire asi kuchinja zvaanga ari mwana iko zvinozvo akutochinja kana uzamo asiri kumanikidza nokuti dzimwe dzenguva angaita zvekutosvindirwa iko zvinozvo akutasinga kutomboyamwa so tichanzwa kuti kubva nezuro kusvika nhasi nyaya yapapi ndichaitevera ya zvakaoma muri yezimbabwe muri kunzwa ka kuti amai vakatevera kakobva kumwenezi vachiuya kuno kuHarare vachishedzera kuti ndauya kuzoona mwana ndauya kuzoona kamuzukuru asi vakaramba kupinda muchechi maibatsirwa kamuzukuru vanga vangori kunze vachingopopota vari ikoko munofunga kuti chii chapaka kuti vamwene vatevereka kumuzukuru apo ndivo vakawanikwa ka vachinwisa kamuzukuru kazamu ravo zvikanzi haiwa kachi chinoshamisira ini ndakatoitwa izvozvo musakanganeka kuti mitambo ye2026 FIFA World Cup iri kuyamba nsiku ya 11 June kufika 19 July 2026 ichibvinirwa ku Canada, Mexico pabodzi kana United States of America. Africa ine nyika 10 dziri kuenda ku 2026 FIFA World Cup kusanganisira Algeria, Cape Verde, right, DRC, Egypt, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa pabodzika na Tunisia. So mu group A mune nyika dzinosanganisira Mexico, South Africa, South Korea ne Czech Republic. Mu group B mune Canada, Bosnia and Herzegovina, Qatar ne Switzerland. Mu group C mune Brazil, Morocco, Haiti pabodzika na Scotland. Then mu group D United States of America, Paraguay, Australia ne Turkey. Tinenge chizokuzivisa ikamwe ma groups kuti akamira sei asi mitambo ye 2026 FIFA World Cup iri kutanga kamusi wa 11 June. Musakanganeka kuti ZBC TV right kusanganisira ka iyo National FM tinenge tichikupai ka live commentary ye mitambo yacho pano pachimuti paka yakadatinika kungorova dhunge ntunge kusona kwechembere nyaya yandakuchiuya naye panapa iri mukati menzvimbo ye Warren Buffett pamereke kune mukadzi akashayika mukadzi ndokubva aine pambiri amai vemwanasikana uyu vachibva vati handisi kuzogova nhumbi nokuti hauna kuroora takwenda kuda kuti chitambi chese ari kumkwasha mukadzi pakashayika uyu akazvitakura anga ari kumurume asi murume mukwasha anga asina kubvisa mari chandisina kuzotsvaga ndechekuti anga asina zvachose here kana kuti zvaakabvisa zvanga zvisingagutse vabereki alright havana kugova hembe ndobva vabiri vakadaro but zvakazoitika ndezvekuti kana mwana achinzi ukamuzvara ndiwe but chivanhu nechikaranga chese chinoitwa pane vanhu nekuti kuna nababa mukuru kuna nababa munini kune vazukuru vakaungana vanhu ava ndopanobuda shoko rokuti mhuri right amai ndokuzoenda nekuseri vega ndokunotora hembe dzemwana ndokubva vagovera mafriends emwanasikana akafa hey kuti iwe o nekuti manga muri mafriends echi
imwanasikana Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yamani wo waroya vanapiro mumba iwe Papa Isabel, amai ava vari pamurume vakarorwa here kana kuti havachiri pamurume? no kana tichitaura nyaya yekuti amai vari kuramba vachimhanya kureva kuti ndo vane matombo ndo vane makisi asi handina kuzotsvaka kuti chi varipo here baba asi wandiri kumhanya chimuti kuti aita zvinhu izvi ndamai Hey, even kana baba vasipo, but murora urori handitinzwa zvadaro ndokuenda kunogovera shamwari dzinokwenda kuti 4 dzemwana wavo. So nyaya ndiri kutaura nhasi, umwe mwanasikana 1 inova shamwari yemwana uyu ndo yakuchiona musikana uye ane hembe dzakapiwa akarara, dzimwe dzenguva ndomuona achitobuda kumakuva. So ndiye akutotambura izvezvi kutaura kuno. So ipapo hama dzemwana ndedzakudizo toita sei? Isu hatina kuziva kuti maitiro api, taitofunga kuti dzimwe dzenguva ndo zvavakaronga ikoko, but chizotsvaga nyaya tiri kuona kuti vakangoenda kunotora zvavakaramba vakaungana vamwe vakanotora ivo ndokugogonyera chete hatina kugoiwa zvetsika dzevanhu kuti makaungana tiri kugova hembe nhasi. Vanhu vaitoziva kuti vakaramba kugova hembe tichazomirira kana tanzwa mugwasha aroora ndo pachapiwa hembe, asi hembe dzakanotorwa nekuseri ndo pachapiwa shamwari. Pashamwari idzodzo 1 ndiye abuda achiti ndiri kutambura harisati tanzwa vamwe. Right, musikana uyu ari kuona mushakabvu, ari kuona mufi, ari kuona shamwari yake yakashaya nepamuviri. Pane here zvairi kutaura pairi kubva kumakuva pauri kusangana? Aiwa no, haana zvairi kutaura. Asi baba pati pasina zvataurwa, pasina zvaita kana kukurwisa, waunoziva kuti shamwari yangu yakafa here, ungosvika zvekungomira ngoti tuzimbiri kwako kana kutanga kutokusekerera. Kusekerera chaiko basi uchisekererwa nemunhu akafa. Azviite ndosaka ndabvunza kuti dzimwe nguva pamwe mushakabvu pane zvaari kutaura kumupenyu. haana zvaari kutaura, uye ari kutotambudzika nenyaya yekumuona nokuti munhu akadhilitwa panyika. Ende shoko redu rinoti vafi kuvakafa, kana kuti vachiuya vanofanira kuenda kuhama dzavo kwakumutoro ari kutsvage. Ende hembe wai dzakagoiwa nekuseri, uye kana zvichigoiwa zvinopiwa mashamwari here pasina vamwe. So hama dzemusikana ari kuona mushakabvu dzakaenda here kuhama dzemushakabvu kuti vanotaura kuti mwana wedu ashupika ari kuona mufi? Right, iko zvino zvavasati vaenda nokuti amai ava vekupa mwana uyu havasi kuonekwa vane kwavakaenda. So vari kumira kana vadzoka vozoita bati vanodzoka rini ko vakaita gore vasina kudzoka. Musikana uyu ari kuona mushakabvu anogara muwareni pake pakaipa. Vateerere manyama vedare munoti kudiniko neicho chiri kubva kuwareni paki. Rekezani kakuenda kutare mungokarira pafope. The special one Jose Mourinho is back. Yes, special one is Jose Mourinho adzokera kuReal Madrid. Izvo kutaura kunoku vabvumirana kamaterms ese, changosara chete kuti vaiseka signature pa all documents dzaita sedzinofanira kusainiwa. So Jose Mourinho ndiye anenge ava manager wechikwata kache Real Madrid. Vamwe vari kuti Jose Mourinho anoisimudza Real Madrid. Vamwe vari kuti aiwaka anogona kakuzviita sezvo ari the special one. Ameno vatsigirika venhabvu munoti kudini kudzoka kwaita Jose Mourinho kuReal Madrid anokwanisa here kuisimudza. 0718 right 0718 tipateni karegai katione kuti ndiyo here iri kushanda. WhatsApp namba yedu pari zvino ndokudzaika kuti ndeipi namba iri kushanda kuitira kuti mutumire kama messages ipapo. Endaka ndichitaura mukoma KB yandiri kutaura kuti yemarara vari kushevedzera vanhu mukati menzvimbo. Ndakasvika zvinosiririsa nzvimbo yandiri kushevedzera inonzi Glenview 3 shops ine marara ave nenguva. Marara haana kuzosimuka kuenda musango nemudenga stereke, asi kutaura kuno dai anga asina kuitwa nzira yaari kuitwa iyi, dai paine goma rekuti kunyange munhu ari kuseri haumuoni, asi pari kushandiswa nzira yekuti kana marara awanda panoiswa moto. Right, vanopisa vanhu vanopisa uri hutsi. System iyi iri kuitika zvakare panonzi patichagarika. Saidi iri kune mashopu, saidi iri kune dzimba dzevanhu. Hutsi hwacho husi kupera kana pari patichagarika. Marara aya ari muroad. Pane nguva inoita hutsi zvokuti kunyange mota maakupinda ipapo motorijisa speed munogona kuti mana panenge pakavhara nehutsi. Marara aya kozoita
zvakare tapinda mumbare pagedhe rinobuda nemabhazi mara aripo ipapo pane moto uyezve rodhi iyi yadambuka nepakati rimwe hafu yese marara akazara. So kana pachinge paiswa hutsi vanhu vari murenge yemabhazi vari mumabhazi kuti ubude mubhazi uchisiya mabhegi ako uchitiza utsi unoona pabiwa rimwe saidzi rine dzimba zvakare mota dzichipinda zvakare unenge hurutsi wakazara. So vanhu vari kuchema vachirizwa ndopinda zvakare mumbare imomo pane marengi maviri rengi inonzi new rengi ikoko pane chitoro chikuru chiriko ikoko chitoro chikuru ichi chinowanika pasi rese saidi iroro kune mavhenda ariko kune rodhi iriko inofamba nevanhu vachienda kuchitoro ichocho pane marara anogona kunge aine gore akatombonaiwa neimwe mvura munhu anenge akagarepo pachitengesa ndositi rake pamarara ipa achitengesa. So mashoko aripo ndeyekuti marara kana aungana anobviswa nani 1 2 ane kodzero here yekubviswa nenzira yekupisa munogara vanhu uyezve marara anofanira kutorwa ambowanda kwenguva yakaita sei nokuti chinhu chinonzi marara ichina muvanhu. Ishokwadi izvozvi senyika tine dambudziko rechirwere chekorera marara obva adaro baba Isabel. Kana pari paGlenview 3 mukoma KB mukasvikapo munoona mapamba ayai anenge aripo kana asina kupiswa anenge achinhuwa akapisa hutsi hwacho unenge uchienda kuvanhu unenge uchipinda mushopu tine dambudziko. Saka zvoitwa sei vari kuchema vanhu vamwe vacho vari kuti ndine shopu license yangu iyi shopu yangu panapa zviri pamutemo ndine flea market ndine zvinhu zvangu izvi ndinobhadhira zviri pamutemo asi handisi kugona kugara ipapo nehutsi nemarara handisi kugona kutengesa pakupera kwemwedzi panodiwa kubhadharwa rent. Right. Hey, ndianiko anofanira kubvisa marara aya? 0773 238 096 0773 238 096. Munongotumira text kana WhatsApp message pa namba idzodzo dzinongoshanda chete muchirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe kusanganisira Bozhongora segment tichingopedza na 12 ndobva ndaendawoka nenamba iyi. WhatsApp platform yedu aiwaka yakakrasha nokuda kuma messages akawandisa asi tinokuvimbisai kuti musi wechitatu tinenge takushandisa ka new studio and new equipment kusanganisira new WhatsApp machine. Ngatibatei nyaya yekukaroi, ngatibatei nyaya yemuharare Glenview 3 shops tichagarika pamwechete kane mbare. Ngatibatsiranei toita sei. Rekazani ndikupasenika motivational quote of the day mafarera vida ira chikungu kuchokera kuna Vincent nyika dzino ari kuti bvimfuna kudereka mengesikati uninyanganirwa kakuzhura na padauruma kuti ufike pakukoma pasa nthawe nkhonde ndingofuna kudereka mengesikati uninyanganirwa kakuzhura na pamwepo parauma kuitira kuti ufike parafewa pasa nthawe nkhonde. Be patient. Sometimes you have to go through the worst to get to the best. Give time some time. Okay, be patient. Sometimes you have to go through the worst to get to the best. Give time some time. Zvinoda kudzika madzimwe nguva unotarisirwa kakupfura nepakaoma kuti uwane zvakanaka kana kuti usvike pane zvakanaka. Ipa nguva mukana. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent nyika dzino mafarira vida yara chikongo. Senyika ino mukoma KB ndisati ndapindira panyaya yandoshevedzera kuti yekugrove pane nyaya imwe inosiririsa yandichazotaura naizvo iri kuitika kuEpworth. Pana amai vanogara kuEpworth vane vana vanokwana kuita ivo 4, 1 musikana ne3 vakomana. 1 mukomana ndiye akaroora chete, mukomana wepiri akatoti aroore, iye wacho akaroora vachada kutaura naye. Izvezvi vakaenda pamba pemukomana akaroora ane mota dzake nestand yake kusvika kuti uri kugarire nemukadzi ibva pana ugari pano kana une mukadzi taure neni. Amai vari kudzivisa vana kuroora kuti uenda kunotuka mukuroora nemwana wokuti kana uine mukadzi pasi newe wacho akaroora vachitauri naye. 1 2 ndine nyaya yandinayo yekwamutoko vanobatsira vanhu vese maprofita nganga nevaroti nevaratidzwa nevasondosi sesu. Amai vari kuchema nemwana hama yavo iri mukati menzvimbo yekwamutoko kunonzi kwaJani.
kana makanzwa mbiri yemwana ane 15 years mukomana ari kuita mbiri yekutora zvipfeko zvevanhu mutsimba ndova nehama iyi haazi mwana auya uyu vabereki vari kuchema vachiti izvo vachimubvunza nai mwana unozvitora sei zvikanzi pandinobuda mumba nokuenda kunotora zvipfeko zvevanhu handizvizivi ndinongoona ndaanacho ende ndinozvichengetera pasi pematombo. One day vakatonobuda sei mumba zvikanzizvo handitozivi. One day mombe dzakabuda mudanga ndokuenda kunomumutsa kuti aiwa handi tinovharira mombe ndokumuwana asipo ndokuzoona chitodzokuseni zvikanzi aiwa kubuda kwamutore kwese handitokuzivi nokudzoka kwaruta ndumwanda pano handizivi ndobuda sei 15 years ane 15 years mukomana wayo. Hai saka vari kuchema vachiti nezvakuitika mufamily nezvakuitika makungofiwa mina nezviri kuitika havachanzwisi ndo pazviri kutangira iri vanogona kubatsira hei uyai muzotora mwana uyu mutibatsirewo izvozvo ari kupi mwana uyu mwana vanaye ikoko kwamutoko kwajani ndoko vanaye. Ndozoita nyaya mhuri yezimbabwe ndichipedza nechekete yakaitika pachinhoi murume nemukadzi vakanetsana kunetsana kwakaita hasi murume nemukadzi vakanetsana papurazi riri kuchinhoi amwene nemuroora vakanetsana murume ndokupinda mumba nemukadzi wakandobva harara waive usiku remukati vakunetsana murume kwakuchibuditsa mumba mukadzi achiti endai panze munopedzerana namai vangu handidi zvinoizi muno buda panze unopedzerana. Handizivi kuti murume aida kuti mukadzi anopedzerana vamwene naamai vakaita sei vakasvika pakurovana vakasvika pamuroora pakurohwa which means munhu aifanira kutora mukadzi wake womuisa uku amwene uku voparadzana kuti noiziite sei ipere but akati buda muno muende panze munopedzerana. Mukadzi uyu akanga zvitakura aine pamwiri panogona kuda kuponeka. Mukadzi uyu chakazoitika ndechekuti mangwana akazozvisungirira ndokuona kwakasungirira aine pamuviri aone wakasungirira kudaro mukadzi akatorwa uise chitumbi ndobva waendeswa kumochari waendeswa kumochari. Chiri kushamisa ndechekuti izvo munhu ari kumochari nguva yakagariswa pasi mukuwasha chinzi izvo iwe wauraisa mwana wedu toda kuti tikuchaje ugobhadha kuti mwana wedu avigwe. Nguva iyoyo vakanzwa vakutumirwa shoko rekuti izvo kunoku ndo zvaitika mutumbi wapona. Hey! Mwana akatozobviswa mumochari ende kana tisingakanganisi nhasi ndo pari kuigwa mukadzi uyu patori nesaidi rakaputirwa chimwana chakabuda mutumbi womunhu wakafa pamwechete naamai vachona. Asi chimunisiro ndechekuti izvo kana munhu afa akadaro anokwanisa here kugomera kuti mwana abude nokuti mwana wese paanobuda anouya nenzira yeoperation kana nzira yekugomera munhu ari mupenyu abuda sei. Vana chiremba vakateerera tibatsirei zvakaitika kuchinhoi zvinoita here kuti amai vakazvitakura wobva vashaya vane pamuviri vari kumochwari amai vanokwanisa here kugomera wobva wazvara mwana kana kuti mwana anokwanisa kungouya hake asina kugomerwa anokwanisa here kuuya mwana asina kugomerwa. Tibatsirei vakadzidza vanoziva kuti zvinofamba sei panyaya iyi right. Kanyemba amai vemwana uyo vekukaroi inzenza ndivo vakakanganisa apo ngavabhadhari ivo pese panoda kubhadharwa pacho ndinonzi forgive nyama dzavo ndiri kunoku kuguruve kuzuvindi village. Yes. Punishment plus good move. Ndima akatuma mwana 1 yes akadzoka apondwa 2 ndimo amuchaziva baba vemwana saka bhadhari zvese kunyange kuna baba vemwana iwo vari kunzi amai vonga vabhadhari muri kukonzeresa confusion. Yes. Morning Kanyemba nyaya yataurwa nababa Isabel yandirwadza shuwa mapurisa vakagona kubata mukomana akauraya mwana uyo asi vakatorerwa chituna ngavasiyane nazvo kana mwana aive wavo ndimwari ndiye anoziva ende chavakatorerwa inyama asi pamweya vari pamwe chete nemwana uyo ndinonzi Edmo Fari Magomba pacharlotte Broko. Baba Isabel vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata manhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mukandibata ipapo muri yezimbabwe tinowirirana tinonzwanana. Tinotenda tichakusiyai kana Mesauto Mesendrovo KB Kanyemba Bhonzo pabodzi kana Washington Maremera aka Bozhongora tigumaneka mangwana musale bwino bwino.